Ndepi? Ndepi za sei. Abo, munetwani kwenu? Ndinetwa Fungai Godfrey Mutenda. Right. Munogara? Top the David. Right. Saka pane nyaya dziri kunetsa saka pane vapfana vanotaura kwavasina kuswera. Pane nyaya dzakamboitika dzekuti vanzi nini ndakauraya. Kutaurisai. Asi wakauraya munhu here wakutya kutaura futi? Ayo. Handisi kutya kutaura. Kutaura kuti ndinokuuraya munhu. Oh. But I used to rob cars. I was a carjacker. Yeah. Basa langu ndaiba mota. Okay. Ndona ngari basa langu ndaiba mota. Saka pane sakamboitika ku 1989-90. Kuna second ndoba hanzi ndauraya munhu asi ndandakuraya munhu. Bosi pakaonekwa taxi kaina taxi driver akafa mumotikari munhu. Right. I was not the victim. Handisini ndakauraya munhu. Handakumuuraya munhu. But wakabva wasungwa time yacho wakabva wasungwa ipapo same time. Ndasungwa ipapo ndandine 34 counts dzanga ndinadzo dzema-carjacking. Ma-carjacking, yes. Carjacking zvinoreva chii izvozvo? Ndairoba motikari kuma-avenues. Saka kutopindira munhu wemotikari womubudisa? Ndaitobakatira ndobudisa munhu nefuti. Saka wanga une 34 counts? Ndande 34 counts. Saka ndo dzakakuendesa kujeri idzodzo? Ndo dzakandiendesa. Ndapinda mukoti 19 kwaJacqueline Pratt. Ndiye aitonga mhosva dzangu. Ani? Jacqueline Pratt. All right. Ndandaconvictwa ne2 counts. Ndandapewa 14 years. Wapiwa 14 years? Yes. Wakapikirawo? Maximum. Chikurupe maximum prison. 14 years? Wakapika how many years pa 14? Pa 14 years ndabiswa 4 years. Ndanene 10 years. Oh. Yes. Saka utori mbanditi ke? No. Handisi ndakazoreform. Because pa 10 years idzodzo ndiri mukati meusungwa. Ndakazoenda kuMutare prison. Ndiri mastermind weescape yechikurupe maximum prison. Nana Chituma. Iwewe manje? Yes. Chitume namasendeke? Chituma, Masendeke, Chauke na oyu mupana Elias. Oh. Kwakidzwa unganzi person rofu. Saka ndimi makabuda imo makatiza here? Isusu zvatakaita ndezvekuti makusobladzi paakapinda mukati maximum prison. Yeah. Maximum prison akapinda ari mukati mefodya. All right. Auya nehanzvadzi yangu. Okay. Ndobva ndatorwa nemagati jeri. Ndatorwa nemagati jeri. Pane munhu angaita chespy. Ndobva vada kutarisa kuti mufodya mune chii, but havana kuzoona. And vasina kuzoona kuti inini ndobva ndazoenda naElijah Matiki naAngelo Davids kuMutare prison. Ndaenda kuMutare prison. Vanhu vabva vatisara vachicheka jeri mbichana first escape yakatanga kuitika kuMutare prison. No. Maximum. Maximum chikurupe chekuno? Yes, chikurupe maximum prison. Gore ripi? 1999. 1999. Saka ikoko wangaona nani? Ndandina Angelo Davids, Elijah Matiki, Spambaniso Due. Okay. Saka takazotiza pa Mutare paMutare prison court. Kuseri kweNgirinzi. Kwangori kuseri kweNgirinzi. Kuseri
inonzi signals famba neinonzi signals yemasoja inge iripo inge iri paseri ipapo ndopatakatiza nomukoti but takatsobatira paForbes border post. Forbes border post. Ndopatakabatira nekupiko kwamutare. Kwamutare. But it was the second escape. Wakwenda second escape usati wapedza first escape. First escape yana chidhumu. Sorry mukoma ngere. I dream out inodiwa. First escape. Right. Mategera myself mategera. Mama nema says ukuthi simbi. Tsanza kade. Magadi ayuya every day. Wachudo waro. Saka taicheka mishana simbi dzodzo. But taizoisa Colgate kuti vasaona kuti makachekwa. All right. Ndagara musi number 6 down. Chi? 6 down. 6 down. 6 down. 6 kudzika pasi. 6 down. Right. Number 6 down. Right. So simbi dzaigara chirohwa nemagadhi. Vachicheka. Nguluve chidhumu anga ri kupina block na chauke anga ri kupina block na basin block anga ri kupina block ini ndandiri kuchi iwo. Saka mese apa maitongero ana chidhumu anga ane nyaya yapa. Ana chidhumu nyaya dzavo dzanzi dzemamudhorobhani. Saka hazvina kufanana here amudhorobhani nekajeki. Handi zvakada ngofanana. It's almost the same. It's almost the same. But yo nguva idzodzo pawaita izvo zvongoni simba rekuti kana kuuraya munhu aikwanisa. But zvakaita ana chidhumu vaiuraya. But inini hangu I never shed blood. Ndiri munhu wekuti ndaisenzesa orders ekuti kana budza but ndaisenzesa makaro pistol 38 special kana ndatoti get out. Get out. Waisenza nani mazuva ayo? Pacing drove. Mupenyi? Mupenyi ari kugara kumarimba. Okay. Haachaita izvozvo kuti kana kuti achiri mugame. Singazive mazuva ano. All right. Ndisikazivi kuti ari kuita izvozvo here mazuva ano. But ndio munhu wandaishanda naye ndanga ari kuwakedzwa ngu pandakatengwa jailive. Iye akazotengwa 19 years. Ndikatongwa 14 years. But ipapa makaescape iwe wakaescape futi. Yes, I was. Ndakatoescape but ndakabatirwa paForbes border post. Kwana chidhumu wakabatirwa? Chidhumu akaenda. Akabatirwa Mozambique. Saka wanga uri slow kandi zvatingangotaura. I was not slow but kungoti chidhumu first escape yake yakaita kumasvingo nachauke vakatobuda it was on a Sunday pavakabuda vakabuda vakatochidzidzira magadhini efoshoro vabva vabuda pajeri vaenda vabva vatiza. Musikana akatitisa kuti isusu tizoita kuti tize pamaximum prison. She was a Portuguese. Okay. Another Anna. Ndoko akazobata chidhumu akabatwa namai anonzi mai Majachani CID homicide ndio akazonomubata wemuita follow up after the escape akafamba from Chikurubu maximum prison Chauke akazvitenderedza because Chauke was an ex soldier. Chauke anga ari musoja? Instructor. Akazoputiridza dzine marasha. Akazoputiridza nemarasha pai helicopter paakazouya mupana uyu wokuzopfurwa nekekau anonzi mupana uyu kana
forgetting his name. Pana akazopfuura nekeke maiti nimbaza akazopfuura nekeke adumbu rese rikabharuka pakazouya baba Mnangagwa vachisvika chiti interview ndo pakazotaura kuti handichada any casualties, handichada kuti paurewe munhu panapa kana kuita sei pambatofa iye nguruve neiye mupana uyu kangana zita rake mupana ex-support unit angati support unit mupana uyu mhosva yake angane mhosva angatomwa 19 years atomwa 19 years mupana yangane 6 years namukati meusungu ndiself-staff kudaro tinda kupa pekurara mazoya yandine muningi mavice president musiki ndiwanegara naye musipa Joseph ndiwanegara naye imo museremo museusiza saka you're a bandit. Yes, even the officer in charge Mr. Kadembo vandiziva kuti Fungai Mutenda I was very ndaitozikanwa kuti chero pandakabuda ndakatoita pati ndikatohosta ndichitobuda zvakaita maximum prison yangofanana neNgirinzi inonzi chiground redu sports stadium handiti hexagon handitika ndichibuda ndakatakura magumbezi angu vanhu vese vakatomira pamahwindo vachitondinhikirinza vachindibhabhaisa semunhu ndandagarisa mukati meusungwa plus ndaizikanwa nenyaya yekurowa chingochani vanaita chingochani ndairowa ndiri mupana ndakatanga kurowa wanengochani ainzi had life yanga akatongwa life in prison andinyorera katishwa achifungidzira kuti ndinzi ndikamurowa achitora tea ndikamurowa akabva ti kune magetrid anzi ndandizivi kuti ndangodona apa ndikati aya ndatomurowa munhu angandiyambira angandiyambira kuti ndidachizanzi mwana kumwe uchafunza kuti chi maizive saka iwe wanga nemakore mangani pawakatongwa? I was 22. Yes. Wapedza form 4 here? Yes, I went to Morgan High School. Iwewe manje? Ndakapedza form 4 yangu. Morgan High School? Yes. Iwewe manje? Yes. Ko primary? Pachirodzo. Pana Mr. Filason. Okay. Ndakariyesi masa Filason. Ndandaenda kuMorgan High School, ndikapedza form 4. Ndikanyora olevu yangu maresults angu ndakatozoatora ndakusenza paTechnical Management Services. Ngasikabire mabhasikoro here apana Morgan High School? Ndasikabire mabhasikoro ndaitonetsana naenzana Patrick Monkey nenyaya yekunzi hanzi protection fee uchipinda pagedhi because taikwira ndingirinzi HUOC 7 cents kuenda kuchikoro. 7 cents? Yes, 7 cents. Uchisvika pachikoro wobvunza hanzi protection fee tipe 10 cents because mazoea kwanga usikadiwe chi maboy. Saka dress ndaisenzesa yenge anti wangu vikuwaketi. Alright. Ana Black Jesus nana Monkey. Exactly. Saka takazoti let's meet yetirowane tikati anorowana panenzi panhingizi pamula dam kumula ndokuziya kwakwisi pamukwisi pamula dam ipapo tikanorowana nawo makaradi ipapo pana enzi Charles Nyado ndakatsomurowa nechidhina. Charles Nyado ada kundikurira because he was a tall guy. Ndamurowa nechidhina akabva afenda akachema ndishona akati my way he was a colored guy.
That was before I started stealing cars. In Pandakatanga Uba Motka, the first car I stole. It was at the National. First car you stole was where? National Sports Stadium. Yanga yava akwerepa. Igore ripiyo. City Sports Center, I mean. So, City Sports Center, Ushoko. Pasho. Okay. It was a PG720. It belonged to Mr. Naran. He was an Indian. It was a PG7, but in that time, I drive champion gear. Championing. Yeah, but it's Zimira Fire Brigade, just before Rotten. Yeah. Go, back with you. So the next thing, the security guard, I'm not by you get a pay too. And that disguise are bad. But me and do talk a pay too. And that is getting no. And that joker food. That joker baby, and that my apana. Gear and do sends another city. In number 3, and it don't another joker food. Then Chaiti Gijas come up there, Gijas, and another cigar get under any pay too. Then the skin and they smooth, right? That's smooth, and I won't come back up. Saka, you were Waiba Motka, also it has seen Motka, you Waiba. Then it's on Zambia. My tickets now Zambia. Yeah. Oh. But I want a poker thing is a I said, Nana, some niggas, Nana, no mungo storage. And they send that out. All right. Saka, you were a thief. You were. I was. Yes, a thief. Yeah, but I got reformed. That garden, Mukatimo Sungwa, and Natanga Wona Mad. You were a man. Yes. Timothy, one face, Ronusi. One face. One face, and I'm going to Furai. Furai, Kuna Corint. Yeah, Pinama Corinthians. Corinthians 20, verse 19. Not how to give to a near Chugum. Yeah. Chugum. Did the 10th year on go on about Maria on go Shana and did on a follow with us, Boguna. So I'm going on. So I found a name of Blaminos. Yes, you know, $10 and yeah. And it was out to write the dollar Yamuni Mandi. That is a pasite. It was out in the Paguna. Kanaguns in the Kowa 10 buckets. Pama buckets, eow. And this one bucket, about 10 babo. Do you know just do no Paguna Mar? So I wouldn't matter one of Guppy Manch. Mari. Kubi. Kuno, we don't go to our 10 buckets, no walk upon. Ayo, it's just an example and to get the pool. Only that Upag Chich. Cannot do Guna and Ushubiga. Ayo, right. Soon there's no peer on the Shupika, who knows in Saku Church. But as soon as they say, as this is what is answers no peer, my pastor can be to say. And it, my pastor, one as soon as they want to the sins is a good to pay one of Shupika. And this is some pastor bites around. But then what you bats around. Okay. So, what do you mean? Change you? Could change. You just told it away. Ndakato Babatito. Kupi. Mujeri cannot pants. And I also Babatito Labans. Come Jerry or no Babatito was it? Jerry Christ embassy in Joyakamboya with Jerry, but under the console Babatito. I see Monogona Kuya more negative certificate language Mumbo. I certificate can what our or Babatito or Kupi. Right, you. Kumakandiwa.
not Makandio. FM maiziro ya Makandiwe. JFC. Makandio akazoba kwe FM. All right. Saka ya Makandiwe nunzi. Makandiwe UFIC. All right. Kwangu ni AFM before. Ndoko aka AFM yaramba itoripo yatogara iripo. Ndio topinda nomudzimai wangu. AFM. Ndinda uchechi yo manje. Sunday tosvika ururu tusunga tai nekutopfeka smart nekutogeza ndinda uchechi. Matai munotonipa ndotosunga ndichienda kuchechi. Wakaipa. Right. Nyaya yako inonaka. Saka chichi chakaita kuti unyatsorifoma iwe chii changa chakunetsa? Chakaita kuti ndirifome mwana mai ndechekuti ndakaziva Mwari ndiri mukati meusungwa. Ndanaona kuti crime does not pay. Ndiri mukati meusungwa because ndakagara nevamwe vanhu vaipomerwa mhosva vachifira mukati mejeri vasina kupara mhosva. Ndakaona futi kuti pane mweya yemadzinza futi inenge ichiita kuti vanhu vatadze kuti vararame upenyu huri straight. Ndo pandakaona inini kuti right ini Mwari tinofanira kumuziva. Ndo pandaitawo shuwiro rekuti pandakatora mudzimai wangu wandakasangana naye ndasikaenda kuchechi, mudzimai wangu ndakazosangana naye aingouya achingoti nhasitaparidziro zvakati nhasitaparidziro zvakati ndikabva ndaenda kuchechi zvokuti nanhasi ndoziva kuti God is great. Handiti? Yes. Saka upedzera kuenda kuchechi rini? Musi Sunday last week. Kuenda Sunday inda usina kuenda kuchechi kuswera nezuro. Ayo, iya handina kuenda. Kuenda usina kuenda. Inda uchida kushatisa Mwari iwewe. Ipapo zvakaitika manje kutaura chokwadi. Zvakaitika musi Sunday. Ndakaenda kunoti kuti Warren Park, ndanda paWarren Park, ndanda kugireni pane munhu aida kutenga imba. Saka ndakanonoka kuti ndirinze plus service yedu yanga isikapindirwe pachechi pedu. Tanga tine ladies negirinze yanga ichiitika tanga chipindira kushowground. Tasikapindire yedu panegirinzi pedu patinogara chipindira. Munopindira apa paJFC opposite parufaro apa. Parufaro pasari pe Gospel Fire Cathedral. Gospel Cathedral. Gospel Fire Cathedral JFC. Junior dino bazia. Junior dia bazia opupuriro. Home of Champions. Wakuda kunyanya manje watanga futhi. Inonzi Home of Champions ndikuedza kutaura. All right. Mukoma chimboso gara pasi kani gara aiwa kani zoka kuno iwe mukoma am one of the tabaona saka iwo icho gara pasi ise pasi apo iwe saka iwe ichi chawo chawatiratidza ayo nanjedza kukuratidzai kuti ningirinzi ine mudzimai wangu andimuona zvakanyorwa apa handitika handiti this is paitwa ningirinzi conference inge iripo handitika vanhu vachinzi vacontribute nechichichi saka takazopiwa certificate iri because we were one of the contributors handiti tikatenga bhazi pachechi was one of the contributors food tiripo handiti tikaisa boho pachechi was one of the contributors food basa raMwari ratinchiita ndozainezokutaura saka inda wakaisa pane mbada mbada no it's just ngirinzi chilebu ichi chanakangotora
but otherwise upenyu wako chechi uri kufaya. Mwari arondotungamira pana zvese. Ndikakutaurirai mukoma wangu yezvinezvi. Right now I don't go to work. Nditi handisenze, but ndikurarama upenyu hwakanaka. Handisi kuti ndine macomplications akanyanyisa kana kuita sei, but ine mudzimai vangu nevana vangu ndotoona kuti nenyasha dzaMwari zvinhu zvese zviri zvichitendeka zvichienda. Hakusi kuti zanzi kuti anomuona kuti iyo mota yakabva nditenenti ndopiwa makizi ndotonzi buditsa mota. Dai kuri kudhara ndaitobuda nayo ndopara mosha, kuti mazano ndotopiwa makizi bhima enda yabuda, bhima yabuda yapima bhima. Handiti kuri kudhara ndaitobuda ndopara nayo mosha, but zvino izvi nekutendeka Mwari nenyasha dzaakandiitira I don't do that. Alright. Saba kuite chi mazwana? Masanda usingachenda kutsvagira vanodzimba. Oh. Ndo basa rangu mazwana. Alright. Chimbomira makada chimbonwirira tozopinda munyaya yahousing agent. Alright. Mira yanyu makadaro. Okay. Housing agent. Yes. Chimbomira ipapo wako mani. Saka housing agent titaurire manje. Saka housing agent zvinoita ichi kana muchiti muri housing agent? Housing agent means that I look for accommodation for people who want to rent houses or want to buy houses. I just advertise on my shop. If I advertise, the landlords, they come to me. I don't look for houses. They come to me because I'm already established. You're a real estate agent. Yes, exactly. Yeah. They come to me. For example, I can tell you, I bought a flat for a lady who's in West Germany by the name of Valeria. Yeah. She just got my number. She phoned me. She told me, I'm looking for a flat. I bought a flat for her. Yeah. I made a transaction through Tyre properties, just opposite ABC auctions. Yeah. So, I'm a housing agent. Besides the fact that, you know, with this protocol, you know, Zimbabwe protocol, you can't go into register at the city council. By the end of the day, they will take 10% of your money. Yeah. Yes. But I've got an ID card, but people, they know me. Saka iwo munhu wakamutsvagira imba akati toda akuroja toda kwamutsvagira imba $80 one room iwo unopiwa mari Kana mutsvagira imba $80 kana i50 one room. Oh. Yono ndana nokubhadhara tenant irape. Aiwa hatisi kuenda kune ava ka nyaya ndeyako iyo Tenant. Right, for one room, tenant, like nowadays, search fee is $5. From here, kuti ndipeneyo panapa, kuti unoona imba, kuti tsvaga imba, nditi $5 first. $5. Kana wafarira imba, another $5 to make it $10. All right. For that $10, mafees anoshanda kusika wabva pamba ipapo. So it's $10. For a full house, right here I've got Prophet Freddy, T Freddy. He wants a full house here, so it's $24. Full house is $30. Full house is $30. Full house is $30. Saka iwo kana watsvagira munhu imba toti tenant yanetsana
nemuridzi wemba. Zvinofamba sei? Tenant inotaura nemuridzi wemba kana tenant inodzoka kwauri? Tenant ikauya inofanira kutodzoka kwandiri. Ndio mediator. I stand in between. Yeah. Because andibhadharwa netenant chete ndobhadharwa futi nalandlord. Alright. Landlord anokupa mari? Yeah, $10 futi. Saka 10. Saka ukuita mari ke? Ndizvozvo. Saka month-end inotokunonokera kusvika kayo kuti utsvagire vanhu dzimba. Mazuva ano manje hasiyata zvokuti month-end manje. Dzimba izvinezvona anongotsvaga at any given time. Vanhu anongotsvaga dzimba pese pese. Ndokupi kuri hoti mazuva ano? Kuri hoti yezvinezvi Mbare national because yezvinezvi kufodya uko manje. Vanhu kufodya masimo uri kumuzi ndo akunyanya kubhadhara yezvinezvi. $50, $60. Alright. Saka unombotsvaga kana kumasabhabhu unombotsvakira vanhu? Right, kumasabhabhu ndototsvaga dzimba. Handitsvage in fact ndotofonerwa kuti tine imba kuBorodale, tine imba kuMutsijo Park, tine imba kunonzi kuti Westwood nechichi. Vanotondifonera handitsvage dzimba ndototsvagwa. Ndio unototsvagwa? Ndototsvagwa. Saka uite ke? Handototsvagwa handiite zvokutsvaga pakanzimba pano. I don't do that. Kana mukabvunza kana tenant iri papa iri kuenda ikubisa wachitokutaura handitsvage haiwa ndototsvagwa ndini. Saka wakapenga ke? Handizvozvo mukomo mbishana. Saka tokoti alright, vanhu vanenge vachitaura vanhu mostly apa vanhu vasikagari Mbare vasikanyatsonzwisisa zvinofamba sei. Pamwe vamwe vanhu vari kunze kwenyika vada kurendesa dzimba dzavo vanokubata sei? Right, kune vanenge vada kurendesa dzimba dzavo vari kunze kwenyika. Right, vanondipa contract yekuti manager imba. Inotaura nemanagement. Ndotora ndovhura file. Ndavhura file, for example, ndine imba ndinayo kana mupanapa pamba neiko cash. Pamusoro apo pakatitarisana ne7 apo. Exactly. Right. Right. Ndovhura file nditike zvese mabills nechichi zvenziri mufile. Nditike kana vanhu vabhadhara achii maretsi avo nechichi ndoningiriridza ndofotokopa ndoisa mufiles ndinawo. Wakuita sei? Wakunzwa reggae music? Handisi kufona yala tipo makadiyo zvenyu. Muda mari mwedzi mangani yemari? Muri papi? Munai pa number 12 Third Avenue. Ndo pamunondoona ndo pane office yangu ipapo. Okay boss. Iye client yatobva kutokufonera? Client wana vachifona ndimuzive mati anenge atoona nhamba dzangu apa pane ofisi yako. Wakapeka. Saka vanokubata sei vasikazive kuti ndo basa ravo kuita? Because kune vamwe vanhu ka uri kunzwa, kune vamwe vanhu vanogara noti Mbare chete. Kune vamwe vanhu pamwe vakabuda kunze kwenyika vane dzimba kana dzana amai vavo nana baba vavo vakafa, dzine vari kuda kuti dzirendeswe mune nzira dzakanaka. Basa rauri kuita basa rakanaka iri. Saka vanokubata sei? Phone number yenyu tipewo kamukoro. Phone number yangu iti 0776 270 240. Idzokerere futi bamukuru. 0776 270 240. Vanenge vachida kuonani? Mr. Mutenda. Ko first name? Fungai.
aunzi Godfrey futi Fungai Godfrey ripa chitupa Fungai. Oh, Fungai. Godfrey ndero kubhabhatidzo ndero kuchechi. Alright. Kubhabhatidzo kuRoma. Okay. Sandaenda kuFM. Okay. Aiwa tichangova zivisa chaisa namba yenyu. Wokubatai. Because mukuita basa rakanaka dasoita uya zokuonaika. Hamuna kuya kwatiri tisitatouyao. Ichokwadi mukomo. Sezvo munhu ari kuita chi zvakanaka mucommunity yedu. Ichokwadi. Kakona naye Hughes mufakosi tafara vakudawo vanhu vakaita vange semi. Ichokwadi. Vanenge vachitawo chi basa rakanaka ramuri kuita. Ichokwadi mukomo. Saka tafara zvikuru sa. Matipa nguva yekuti tikwanise kuita zvatiri kuita. But mukuziva kuti tichaisa paYouTube handiti. Atozvikudza ayo hapana problem. Hapana problem. Ayo hakana. Handiti ka. Ayo ndakasununguka hapana kana dambudziko. Zvokuti vamwe vanhu vanozofamba vachitaura kuti ndakazokutorai mavhidhiyo ndakazodayo. Ayo hakana hapana dambudziko kana hapana kana dambudziko. Handiti ka. Hapana dambudziko mukomo. Handiti. Chivataurira kwekupedzisira kuti basa renyu ramakuita mazuva ano zvamataura kwekutanga zvaizviya zvimwewo basa renyu ramakuita mazuva ano. Right, basa rangu randa kuita mazuva ano ndere kutsvagira vanhu dzimba. Kana uchida kutsvaga imba yekurenta kana yekutenga kana mastendi senge zvino tine mastendi akawanda kwabhoro autotengeswa. Kana uchida kutsvaga imba kana mastands unondibata panhamba idzodzo idzo dzipi ku 0776 270 vanobatana Fungai Mutenda. Alright. Mune WhatsApp here Fungai, Mr. Fungai. WhatsApp ndinayo. Vamwe vanenge vada kumbotanga vambotokonyai pa WhatsApp. Ndiripo WhatsApp. Kana uchida futi mabasa emumba ekushanda unondibanda futi panhamba idzodzo pa 0776 270 240. Samunotsvagira vasikana mabasa ekushanda kana kuti munhu ari kuda musikana wekushanda. Pamela mumwe andakatsvagire basa atitosina kushopu anakada mabasa kushanda futi ndotsvagira futi is an agent. Same price hiyo $10 ya wakazongonakirwawo zvako wakada kuti Mutenda unoita zvaunoita but charge yacho $10 US dollars. Yes. Okay. $10 US. Tatenda zvikuru saka abaita bo tatenda baba. Amuna vanhu vamuda kumhoresa vamunoziva kunze kwenyika kana newe muno vemuno muZimbabwe kana wekunze kwenyika vese. Ndida kumhoresa David Moloteni ari kuUK, ndomhoresa Washington Mazivei ari kuUK, ndomhoresa Mashauchando ari kuUnited States of America, ndoandakwazisa futi mukadzi wangu ari muno muZimbabwe. My special needs. Onyinyi. Akopa vana vangani mukadzi wako? Akopa vana vangani? 2. Auite. Ayo asamanyika iya. Koshamwari yangu yandogara nayo. Ndio andakwasisa futi. Ayo. Hasha dzakubva kupi kwenzi? Shamwari dzangu idzi dzandita tseitse. Ndopandati Firiboni panapa ndo handati Baba Manu, ndopandati Eden vari pano. Ndobva ndakwadzisawo futi maroja ndinogara nawo. Ana mai Chihotza, ana mai nemunina wangu bishopu Michael Mutenda. Ndomukwazisa Mwari arambe achimuropafadza. Kunyanya uyu Pamela tarisa kuno kubotorwa picture iye ndo ndoda kunyanya kuti tarisa kuno usachako tamona macha basa mukomo abo ewe